Ndofunga mazuva ese tinokupa nyaya dzakasiyana-siyana, nyaya dzekumatare kwemadzimambo, nyaya dzekumatare kwana sekuru nana mbuya, nyaya dzekumajeri kwatinonoshanyira hama neshamwari, nyaya dzinenge dzichiitika communities atigere. Ndofunga vazhinji vanofona nenyaya dzavo kuti aiwa ndinoda kuti nyaya yangu ibude inspirewo 1 2 zvichida nyaya yangu inogona kuzova ichinja ramangwana remumwe nemumwe. Nhasi unotati aiwa regai timbotsvaga sisi vangu vanonzivo sisi tinotenda vati aiwa ndine nyaya, kana kuti vazhinji makaona nyaya yavo ichibuda pamasocial media akasiyana-siyana, kana kuti ichibuda pamanewspaper, pamapepanhau yakasiyana-siyana. It's an interesting story yekuti ukanzwa uri kwauri ikoko unogona kubatikana asi inozokubatsira kubva pamasituations. Ndofunga headline yanga yakanzi from being a maid to a graduate. Vazhinji makaiona mukashaya kuziva kuti aiwa ko nyaya yacho yakafamba sei, ko munhu aita basa remumba, mari yacho inokwana here kuti munhu azosvika kunograduata. Asika haisiriyo nyaya, nyaya iri pakuti ndezvipi zvinenge zvaitika kana kuti zvaunenge wazvipira semunhu kuti ndikaita ichi neichi upenyu hwangu unoita zvakanaka. Ndofunga vazhinji vari kusiyira zvikoro panzira kuti aiwa kana vabereki vafa, kana kuti mai vafa, baba vafa, handichaenderera mberi nechikoro. Tinozongona vakuita zvakasiyana-siyana, kungava kuita sex work, kungava kuita zvemadrugs, kungava kuita mamwe mabasa eusiku. Ramangwana remwana romva rashaya kujika kwaro. Asi vandigere navo pano sisi tino vakati aiwa inini regai ndibreke manorms kana kuti masocial norms anotaurwa nevanhu akasiyana-siyana mukati menharaunda. Regai iko zvino ndichingamidze sisi tino ndinzwisise nyaya iyi ekuti yakatanga sei. Sisi tino makadi? Tinofara uri sei Liza? Aiwa ndinani sisi, kuri sei kumba? Kumba kuright. Rise basa. Ndinaro ndinongodaro kuchinaya kuchipisa unenge uchingoteedzera kamaconditions ese tingaite sei tiri takazvida? Hapana ndizvozvo. Aiwa tinotenda sisi. Kumushande kupi? Kumusha kwangu ndekwaGutu kumasvingo uko. Kwa Chief Gutu? Kwana Chief Gutu ikoko ndokweduko. Dzinoparwa kauko dzematare hamuna kumbopedzera mambopinda here matare? Kana handina. Tinotenda sisi tino. Ndofunga takaona nyaya yenyu tikati aiwa regai titsvage sisi tino tinyatsodzifambira nyaya dzacho tinyatsonzwisisa kubva kwavari kuti zvakafamba sei. Makaberekwa muri vanhu vangani? Takaberekwa tiri 4, 3 girls nemukomana 1. Pa3 girls ndine wekutanga, ndini first born, then mukomana ndewekupedzisira, 2 girls tiri pakati apa. But zvakaoma sei kuita sisi? Pakaipa ndiwe deputy parents sezvinongotaurwa. Saka in terms of my situation obvious unenge uda kutoona kuti vaningina vakamira sei, vadya here, vadii. Unenge une kakuremerwa kanenge kemubereki kuti saka vaningina vangu vachaita sei, saka zvichazodii. Zvakaoma. Handei sisi tino. Makaenda kuchikoro kopi? Makadzidza kuchikoro kopi kwaGutu? KwaGutu ndakadzidza form 4 yangu ndakanyora kunonzi kuChindito secondary school iri mumaGutu mo 2010. Then ndandafeira, then ndandazonyora futi 2012 pasame school kuChindito ikoko. Then ndandafeira ndokuzoya kuno kuHarare. Pamakatanga kunyora muchifoira makabuda nemasubjects mangani? Pandakatanga ndakanyora 8 ndikafoira A sangu. Then ndazonyora 5 ndikabuda nemad4 ne1E. Ndandibva ndasiyana nazvo ndandambomira. Toverengawo zvinoitawo navamwe asi zvaizongoramba uzongoonauya wakafoira. Saka ndakazoita shungu ndati regai ndinyore cash 2. Pandakazonyora cash 2 ndobva zvaramba futi ndakarwadziwa sikozi ndifungidza kuti ipapo ndo pandichabuda kozi ndakazonyora 5 asi zvakaramba futi ndobva ndambosiya kozi vanenge vachibhadharira mari dzacho ni since une vanin'ina vadiki kumashure vanenge vakuda kuenda kuchikora varambe vakangofokasa pamunhu 1 ndobva ndasiya then vanga vadiki vangu ndovanga vakuendesawo kuchikoro.
ipapo mama nadhedhi vaishanda kupi? Mama nadhedhi vanga vakaseparate kudhara kwazi mama wangu vakarwara vari mentally challenge, mentally disturbed, saka vakarwara 2000 ndo pakaita separation yamama nadhedhi. Saka dhedhi vangu vangovawo kwavanga vari I think ndakazoona 2010 or 2011 handichaziva. Saka pesa apa pakarwara mama then ndandagara nagogo nenyaya yekuti mama wangu akurwara. Saka mama wangu vakuna mai vavo ndokuvakatava tese sevana namai tiri pamwe chete tichigara nagogo. Saka gogo ndo vanga vane responsibility yese yekutoendesa kuchikoro chichichi nekuona kuti mama vakamira sei. Of which the same year 2000 iyoyo ndo panga pazvarwa last born yomba kwedu because vanenge vakarwara mwana ne6 months. Saka gogo vaiti isusu vamwe 3 girls then mwana ne6 months then mama. Handi palife yenyu makugara kwagogo maigara sei? Taigara zvakanaka, vaitongotitorawo sevana zvanzitongo right, but nyaya yekuti sagogo wangu akashekirwa nemurume, saka kuti vatisumudze isusuka anga ari mawani kutoenda kumaricho kudididi muchingodaro, asi zvakaita ndozvakatsvitsa panapa. Handi first day muchirorangarira muchigara kwagogo maidya sei chikafu? Bostoziva kuti gogo semunhu anenge asina murume, bostoziva kuti varume ndo vanowanzouya nechikafu ende gogo vanogona kunge vanga vakurawo by then. Muchizoudza kuti aiwa kozvinotava kutoita zvemaricho kuti upenyu hwacho chese huende kumberi. First day remaricho zvakamira sei? Gogo vakataura sei nyaya yekwamuri? Gogo vakangoti kuti vakatongotiudza zvazvingori kuti zvinhu zvakaoma, saka kuti titowana kudyaka tofanira kuenda kumaricho. Saka taenda kumaricho tikanzwa kuti kune kusakurirwa mabhuku tobva taenda tonosakurira, tikanzwa kuti kune kusakurirwa hembe tobva taenda, tikanzwawo kana kuti kune chikafu kune shuga kuri kusakurirwa chichi chingodaro ndozvataitongoita. Kana isi tikatonzwa ivo vasina kunzwa tovaudza kuti tiende kozi ndokwanguri kurarama kwachona. Plus tairima hedu munda tairima. Saka chibage apa pamwe pakabhalansa apa, zvimwe zvekuzoti shuga chichi fizi chichi ndo pataizoenda hedu kumaricho. Handei muchienda kuchikoro zvinhu zvine zvinonyatsobhalansa sevana apa kune vamwe vana veshoroma vaya vanenge vaine zvinhu zvakakwana, mune zvinhu zvine zvinonyatsoringana zvakanaka, se mune muchiziva kwamune muchase muchibva. Zvaisa kukanganisa here yekudzidza kwenyu? Zvinokanganisa kwazi ukaona mwana achiya nemapocket money vachitenga chikafu vachididi. Kuchikoro kumusha kunotengeswa kwaitengeswa maswits eshuga nezvimazepi nezvimachips. Saka iwo unenge une mungai wako muplastic bag. Saka iwo ukada kufokasa kuti uyazoya nemaswits uyazodii iwe usina kwenyu, izvo zvinotokanganisa. Saka isi taitongodya zvatinazvo izvozvo. Pamakatanga kugara nagogo makuru mangani? Tonga ndandine is it 8 years I'm sure. Sema mune 8 vamwe vanga vaine mangana? Ndanzwa imimi 8 ne 6 months kubva pakati apa. Ndikanyepa ndakanga ndikuziva kuti newechi2 takasiya ne3 years, then wechi3 vakaita gore mwana. Then uyu ndo wa 2000 because mwendo wa 96 mwendo wa 97. Pamaenda kumaricho hapana pamunomborangarira here kuti but musi uyu takashandira mahara, kana matopedza kushanda masakura pepe because mushaka munopiwa malines inenge tomuti mugwazo, mapiwa malines 5 kana 10 marova ndima maraina kuya. Hapana here pamakamboitirwa izvozvo kuti mashanda mapedza mari hapana? Kana hapana, tingatoita hedu zvekuti tamhanza ndisu sevana kanenge wachifushira, then sora rozotanga kubuda apa mapedza ndima mapiwa zvozonzi ndima yenyu iyaya, then todzokorodza izvozvo zvekuzodzokorodza manje because vanenge vakuexpecta kuti ndarova kana 2 lines dzabuda kumucheto wakuzozidzokorodza futi, of which dei kudzokorodza kwauri kuita wakutopiwa futi imwe mari, but ndozvaiitikazve
kuti taimhanza yedu sevana sa zvaisingoita. Malines amairemember muchiri kuremember amaipiwa angaka mari mangani sevanaka. Handicharangariri ndakangana but zvinodependa nekuti bindu racho kana kuti ndingati munda wacho ninge wakakura sei ndope kuti unogona kuchajiwa kuti kana kuti kubva neline kubva kumucheto kusvika mucheto maybe $1 kana riri pfupiwo ubva wanzi 2 lines $1 saka zvaingosiyana nenzvimbo dzachoni. Saka mabasa mamaita before maenda kuchikoro here kana kuti maimaita paweekend aitwa riini haya mabasa? Mabasa aitwa paweekend kana kuti even maweekdays munenge ma12 wechikoro kwazi unenge usitorina uniform yacho yekuendesa kuchikoro kana pen. Saka chero ukaenda usina pen hazvibatsiri, unenge wakufanira kutorovha kuti uitire mari chowana pen uzoenda kuchikoro. Saka kogogo makagara kusvika nguva yakareba sei? Ndingati kubva ya 2000 up to pesa pandandingoriko ndaizongoyangwara nichidzokera nichiuya kubasa, but pandakazonyatsobva kuko ndakuuyawo kuno kuHarare 2012. Handei ndimi deputy parent ende vamwe vese vanenge vachitoti sisi handachakati hapano vachitofunga kuti sisi vari kushanda apa tese tenge chiri kuenda kupi kuchikoro. Ndoda kunzwa experience yamanga minayo sasisi nevanin'ina venyu zvinhu zvakaoma kudai. Sasisi nevanin'ina inini vanin'ina vaitoziva vaienda kuna gogo avo vaisauya kwandiri because tese tatingori pasame level tese tatiri vana, asi pandakanyatsofesa challenge ndepe pakazvarwa munin'ina wangu apa wekupedzisira hanzvadzi yangu. Ndakambopinda ndaimwachira manepi ndichidididi ndiri mudiki ndandi grade 1 ndichimwachira manepi ndobva ndichimubereka cause mama vangu vakurwara vasati vaenda kuna gogo. Saka ndaitoona kuti mwana adya mwana adii futi anga asati akakudya zviri solid saka aitengerwa mukaka. Ndo pandakanyanya kufesa ipapo pandakanyanya kuacta sedeputy parent. But pamwe pese apa ndakubasa maybe ndopekuti ndichitengawo mabhuku kana ndabva kubasa nemapeni ndoendesawo kumusha kuvana. Handi muri grade 1 muri kuita look after mwana ne 6 months. Maizvigona sei? Maiziva sei kuti iko zvino mwana uyu akuda kudya, mwana uyu akuda chakati? Maiziva sei panguva iyoyo? Apa muri grade 1 grade 1 ngechitofunga kuti ndaenda mhanya zvangu majuru ndaenda totamba zvangu nanasenzeni. Imi maizvifunga sei kana maizvibalanisa sei? Apa mama vari kurwara ndimi zvakare muri kuita look after toti vanin'ina venyu ava ndimi zvakare muita look after kunyanya mwana ane 6 months musati maenda kwana gogo. Unenge uchingoti mwana wedu ukangoona mwana akuchemawo kutoti pamwe atotesa utobvisa wangoona kuti pamwe akuda chakati unenge uchingoti mwana wedu unenge usingambozive zvakawanda asi unenge uchifara kuzi hapana zvakawanda zvanenge uchimboziva unenge uchingoti mwana wedu akuchema ga ndimubereke ga ndidai kuzi unenge waona kuti zvimama havasi kukwanisa. Saka kubva ipapo dhedha vanozombowanika kana kuzombouya? Vakazouya ndopavakazouya 2012. But kubva 2000 kana vakauya kwana gogo vakauya asi ndicharangarira gore ripi but vanomboitawo madays bva vaenda then handiri kunyatsorangarira ipapo ndakanzoti vakauya handifunga ndichiri mudiki zvokuti ndaisambozvirangarira asi 2011 ndopavakazonyatsoya ndanyora form 4 inini ndopa ndikuziya. Manyora form 4 16 ka2 kaya kechitu kacho maona madhi futi mukati rega ndichisiya nazvo chakaita kuti muzoti rega ndichienda kuHarare chii? Ndakatoona kuti ndikasatoenda kumba kwachoni vanhu vemucommunity kumusha munokuziva kuti kana itsidza kana usiri kuenda kuchikoro uri kubasa remumba or else waenda kunoroorwa ndozvega ndoega maactivities ekumusha. Saka inini ndapedza kunyora manje handisina zvokuita ndagara apa una kana hembe yekupfeka saka unongoidawo kupfeka zviri kuita vamwana panouya achibva kumatauni pavanenge vakapfeka but inini ndaida like aim yangu yanga iri ngondoda kuita 5 O levels chiro ndikazonzi ndaroora ndofanira kunge ndine 5 O levels kwazi ndandida kutarisa situation yamama wangu ndoyokuti
ndikaitarisa ndo ndafunga kuti saka vana vamai vangu vachazoita sei, saka zvaindirwadza ndo ndafunga kuti saka ndozongogarawo here ndakadai so zozodii, saka ndo zvaindipusha izvozvo kuti ndofanira kunge ne5 levels. Saka vanin'ina vaibhadharwa nani fees? Vaibhadharwa nagogo. Vaingoramba vachingokondinya nekuenda vachingoita mari chavo, vachingoita zvavaingoita izvozvo. Mazuva kuHarare 2011 maakuHarare makasvikira kupi? Mamune hama here kuHarare kana kuti zvakafamba sei? Ndandine munin'ina wagogo. Ndigogo vangu vari vagara Goromonziko. Saka ndokwandakaenda ndobva kuti ndokwandakaenda ndichishanda ndichibata-bata vachimbondipawo mari vachimbodii pandandavaudza ndoda kudzokera kuchikoro. Saka ndokwandaishanda pagogo. Muri kushanda pamba pagogo vaikupai mari gogo yekuti muzokwanisa kubatanidza kuti futi mudzokere kupi? Agogo vaingonitorawo semwana pakuti havazonditi hanzi pei yako iyi. Saka ivo vanenge vaicommunicate nagogo here kana wakuenda musha mwana ako yakumusha vondipa mari wobva wanditengera grocery kuenda kumusha wanditengera tuhembe cause zera redii nderekuti ukabata mari unenge wakutofunga kuti da kutenga zifoni rangu da kutenga chakati, saka vaitya ndinogona kushandisa mari zvisiri izvo. Saka pandenda kuenda kumusha paipai ndo pandaibva ndangopiwa mari ndobva ndangotenga grocery ndobva ndangoitirwa zvese. Saka mari yakazokwana here kunonyora muri kwagogo? Ndiri kwagogo ndo ndakazoendeswa kuchikoro nemwana wagogo nahonorable Kagonyi. Ndo vakazonditaura ndobva vazondiendesa kuchikoro. Saka vandiendesa kuchikoro ndakatanga futi form 3 2017 ndakatanga form 3 ndakatoenda I think 3rd term then ndobva ndazonyora 2018 ndaenda kubhadharwa nahonorable ndakugara kumba kwahonorable. Kwahonorable kwacho taigara tichishanda futi taingoshanda but pandaenda kuenda kuchikoro tantava 2 vasikana tese taienda kuchikoro cause vakatoti tizvenaka muchida munogona kunyorera vaiti tofanira kunyorera chichi muimprove life yenyu chichi chandi. Saka takaenda tese kuchikoro but then umwe wangu akazodropa hake. Imi manje muri kwagogo maintroducwa kuna gogo vadiki vanhu vahonorable manzi aiwa iko zvino uri kushandako panapa but ndokwanisa kuendesa kuchikora paimi ndo yanga iri shwiro yenyu manje muchibva kupi kumusha makanzwa sei ipapo? Ndakafara because vaizidadzikisawo zvishuwa zvangu ini chandaida kuenda kuchikoro. Ndakatozviudza kuti chero ndakura sei ndofanira kunge ndine 5 level dzangu even ndikandaroorwa at least ndine course cause chakandipa shungu inyaya yemamarriages andinoona plus nesituation yangu ndo yakanipa yamama wangu ndo yakanipa shungu dzokuti at least mai vangu ndofanira kuzovachengeta. Maona masituations kana mamarriages ekumusha bozozoti kumusha mwana kana akatongosvika kana 16 years asina chekuita akutoenda kumarriage whether une certificate kana kuti hauna asi hakuna kwazvinonosvika achingonosvika 18 years zvichida pamwe mukomana kana kuti baba iva vamuroora kana kuti iye azongowana opportunity yekuti regai ndingoendawo kuHarare kana kuti azongoti budirirewo zvishoma azongoona kuti kune life kumberi uku zvemarriage izvi hapana. Ndopatozona mamarriages aita sei aputsika mwana haana 5 levels apa ane chimwana kana kuti ane zvivana 4 zviri kumashure kwake. Imi maona manje masituations aya kana mamarriages ekumusha chakazo kana kuti pamakazodzwa kunzi aiwa ndavada kuti uchienda kuchikoro unokondinya kubva pawakasira paipa makatanga sei? Apa mambogarisa ka mambonyora mambosiya zvemabhuku makumbokonzentreta nekuti ndikamboshanda zvino ndichichunganidza tumara twangu ndikadai mambogara manje makazotangira papi? Makanotangira form 4 here kana makati rege ndidzokere kumashure? Ndakatangira form 3 3rd term the next year yacho ndobva ndatongokondinya form 4 ndobva ndotozonyora nevamwe November wachoni. Zvakaoma kutanga kuverenga kuti what is science
kana kuti what is history because ninge wakazisiya kudhara saka kutanga urikola zvese plus unenge wambobva kumba wamboita zvemaplates wambodii kutanga uzviunganidza zvese akari ma1 but zvakaita ndisendasvika kumaresults ndinonzwa usiku wacho muri 2 manje nasawira wenyu mumwe wenyu vamwe sisi wamami navavo makataurana kuti chii apa maudzwa mabrekerwa news naona rebonza aiwa kuchikoro vanhu ngavaende kuchikoro vave neupenyu chi wakanaka muri 2 manje makaudzana kuti chii takanodzana ngatidzokere kuchikoro kwazi tosvika rini tichingoita zvekushanda mudzimba tikatoudzana kuti aiwa tofanira kudzokera kuchikoro tikafara singaiti saka takafara uniform aufa apa semunhu anga ane nguva ka blazi munhu wekuti mune makakura usinganyanyawane zvese unogona kuwana ndofunga ndichiri kutorimemba pane nguva yandakatombodzidzawo kumusha inini yekuti unogona kutoenda uine kana uine dresi kana kuti rakasiyana nerevamwe kana kuti une bhutsu dzakatosiyana nedzevamwe dzitori dzechikoro kana kuti une tracksuit yako wega isinei nezvechikoro nejuzi rako regreen vamwe vane majuzi ane milaini kana kuti vane majuzi emeruni iwo neregreen imi manje life yachinja makuendeswa kuchikoro naona of which zvinhu zvinenge zvaitaka kuchinja plus apa maakutauni lifestyle unegona kuitaka kuchinja zvakauya sei kwamuri kana kuti makazvigamuchira sei maakutoona kuti koinga upenyu hwangu unenge watochinja first day renyu reform 3 third term muchipiwa mabhuku nzayo iko zvino munhu kaende kuchikoro ndiranzwa first day renyu muchienda kuchikoro mainzwa sei nekuti lifestyle dzasiyana kaidzi dzekumusha tichibaurirana pakati pemarwizi tichitoenda titakaita sei takananga apa pamwe makutomboenda nemakombi makuita sei muchiita sei muchienda kuchikoro ndoda kunzwa first day remunhu ari kuenda kuchikoro zvasiyana manje nezvataita tiri kumusha first day zvanzvitori fine kuti ndakatopfeka uniform handiyo vanhu vari around vanga vachitotiziva kuti tiri vasikana vebasa saka kuzonga wapfeka uniform plus even muchikoro asi takafara ndo yanga itori first time yokupfeka complete uniform kutoti hanzi ndakapfeka school shoe nemasocks nejuzi nechi aiwa zvaifadza zvanzi zviri fine like waisazvibhiliva kuti ndine here ndiri mucomplete uniform plus wakagerwa handiapa unenge waumborukwarukwa wakuitawo zvebasa saka apa wagerwa manje kuchikoro kwaigerwa saka like zvanzi zvitori fani kuti saka nditori mwana wechikoro saka ndakatogerwa zvanzi zviri fani handei 16 zviri fani kudaro mapfeka school uniform yenyu masvika kuchikoro mapewa mamani makuru mangani manje ndine 25 ndine 25 zvese zvinongofila fani masvika kuchikoro muriona tuvana twacho obviously katuvana tvedu tumaform 3 ndiwaya ma16 years netuma17 zvida tuma15 imi masvika manje ndimuri muruziya makore enyu kana sawira wenyu muri vaviri makaenda pasame school ipapo takaenda pasame school apa sawira wangu wachoni angatori kamwana kangatori kadiki kwandiri kuchikoro kwacho nemafriends obviously vana vadiki saka hai papa nepakaoma pekudzidza nevana vadiki muchikombita nevana vadiki ningongofila ndindega muhombe munomu hazvitomboenderani hazviite asi mabhuku hawanongoverengeka zvine kuti wakakura wati haona but panyaya dzekudzidza nevana muchikombita nevana apa mawani makasvika mukaita sei apa muri munyukama bozozoti third term kavana vese vanenge vato vanhu vese kana ari manyukama anowanzouya January ka first term tatotozoti tine munyukama wedu 16 wauye imimi manje ipapa masvika mutivana tudiki katwesotu makasvika mukaita sei ndinonzwa imimi experience yenyu manje makasvika mukangozvipakawo mukakona here kana makasvika mukaita sei makavaudza kuti ndio situation yangu kana makatomboti ndionoti zvinofamba sei patovana kuti makasvika mukaita sei ndakasvika ndikatongoitawo sevamwana muklasi handina mvura ndamboudza anyone situation yangu kuchikoro because ndesingani vana vechikoro kwangoudza 1 chete watodza chikoro chese
of which wangomudza dare chikoro chichazara mafambiro acho anenge atori ma1 because ninge wakunyara ninge wangotora zvese zvese saka ndakatongoenda kuchikoro ndichitongoita seumwana wechikoro vanhu pavaipepe kuti pane pamunombofarisa mumbotaura namakore mumbodi ndeitongotaurawo chaiwo chaiwo kune 25 but then vanhu vaisandibhiliva because vanhu vaisanditora serious but ndiye nditori nawo zvemashuwa ndo anenge atora angu asi ndikati vanhu ndine 25 muna azvibhilive even izvozvi ndikakudza kuti ndine makore mangani muna ambobhilive ndine mangani saka ndazvoitika ndine 31 saka vanhu vaisambobhiliva vaingonditi uri mwana mudiki chichi saka vanhu vobva vati tione chitupa chako ini ndaisafamba nechitupa saka zvaizongopera pakuti tione chitupa otherwise vanhu vese vairamba vaisambozvivhuma kuti ndine makore wopo daro but zvazvakaoma sei kana zvazvakapfava sei kudzidza netuvapfana zvinhu zvakaoma chero kufunga kwacho nikwakatongosiyana because pfungwa dzemu16 nemunhu akura kudaro because vamwe vangu inini katikazoenda mucommunity vati vanhu madzimai vane dzimba vane vana hubu saka pfungwa dzangu dzeni dzatova machuwa than dzemwana mudiki saka tumwe tunyaya obvious ndakufosewa kufunga zviri pazasi zvinoenderana nevanhu vezera randiri kutamba naro kuti tifambidzane otherwise ukada kufunga senge munhu mukuru hazvibude chinorwadza saka chino tikada kutamba pari hazvinotoita tinotongotamba totongoita zviripo panguva iyoyo mazonyora form 4 makazobuda nemangani ndazonyora form 4 ndakabuda ne8 subjects mwari akateka nditutsire pa5 dzawainamatira saka mwari vakazongondikomborawo ndikabudawo ne5 ndakatoonawo panga paine midzi ndakafara because mashomu ma1 hapana kwaunoenda kana usina miti saka kuzodzokera futi pabhenji kudzokera metsi anga ari ma1 asi zvakanga zvakangorikana zvakadaro matora mari sauts masvika kumba vakati chii gogo wakati akazoita kufonera angu ari kumoshanda ndakunokwarakutaura gogo ava vakafara because vanga vasina mbozvitarisira vakafara singati ndiwe here wazobuda ne8 subjects zvawaishuvira zvaita ufanira kuenda mberi nechikoro ndo zvavakataura gogo because inini ndandakutoti nemakore angu kuwanda kwaita kangobuda ne5 subjects dzangu ndotoita kakosi kangu papoli zvotoita because kuswera ndichaendera mberi nechikoro kwatova kuwasta time saka ndikaenda papoli hangu apa haabo zvekuti gogo kumusha mavaudza kana kuti ko yacho makaita sei semunhu ari kufaraka ndandakaudza kuti gogo ndapasa ndabuda ne8 subjects vakafara singaiti aiva vakafara vakati mwari variko ndainamatirawo kuti at least pazikuru vangu mukange mapasa pakabudawo kana 1 zvake anozosimudza vamwe wake saka aiva vakafara hanzvadzi ye6 months yanga yakura seya pandakanyora form 4 inini anganenge anga ari form regressive chaziti pandakazonyora kekupedzisira apa anga anyora form 4 anga abudawo nechi makuenderana manje tata kuenderana akanyora form 4 akabuda ne 4 akabuda ne 4 then abuda ne 4 ndobva ambomirawo because anga asina kutonyorera sei then abva azoenda akatomboenda kumwe akatomboshanda kumwe kwakashandawo then abva azoendera mberi bva azoenda ku-A-level saka akazonyorera ndobva akazonyorera ari ku-A-level ikoko ndobva apasa sa-A-level anga akuzvichishandira manje anga kubatsirana nababa vamwe vaningi navababa imi manzi aiwa unofanira kuti udzokera kuchikoro unoitawo uenderere mberi makazonoita sei ndakazoenda ku-A-level asi ndakambenge ndatoramba iva ndandarama ndikati ku-A-level akutomboite unariba ukanditi ukamhanya uenda kupoli munozongofanana nemunhu wacho aenda ku-A-level because wakupoli kwacho ukashanda ukakurumidza kupedza diploma rako anti obva wawana basa
then wawana basa muchakombita nevanhu vabva kuuniversity saka iwo manje mari yako yauchashanda handikuona zvauri mari yako haimbobhalanse cause iwo unenge uda kuti auzvi-upgrade apa unenge uchida kuti futi mari yako yawawana uzviendese kuchikoro saka mari yako haizomboshanda zvitori nani uchiri kuwana mukana uchienda ku-A-level saka vakandinyengerera ndobva ndazoenda ku-A-level otherwise ndandatomboramba vandazoenda ku-A-level still nechingoodzidza nevana vadiki ndaenda ku-A-level ndakadzidza kurusununguko ndakatoita mubhodha first time ndandiri mubhodha 2 years chese Kubasa kumba manje mambhodha ka ndambhodha basa kumba vanga vakubhadhara vanga vakutongondiendesa kuchikoro basa ndasaende asi pava ndinoya maholidays ndienda continue life yachinja manje hatisisiri kumusha kwagutu apa nda 2 years ndiri kupi kuboarding makanzwa sei aiwa ndakafara cause ndakaexperience boarding yandaingonza kuti boarding kunonzi zakati boarding kunonzi zakati saka ndakafara ngoinakidza 2 years dzapera makanobuda nechii 2 years dzekuboarding dzapera ndakabuda ne 10 points ndaita maarts ndobva ndabuda ne-A ndaita maarts ndobva ndabuda ne 10 points ndikafara kwazi ndaisazvifungira kuti ndichabudawo ne 10 points semunhu anga asingadi semunhu kupoli semunhu aidaenda upoli ndakafara asi pfungwa dzangu dzadzatwa used ndatosiyana nezvepoli of course ndaidaenda upoli but then ndakutofocasa nezviripo masvika kumba maudza mama honorable kuti ndabuda ne 10 points kwandaida kuramba kuenda kuwe step yavakazvitora pamberi ndeyekudii vakafara vakatonditi ufanoenda kuuniversity ndafunga kuti kuuniversity futi mbonodzimwa 4 years ningori mwana wechikoro apewo ndichingokura chete apewo ninge wakuda kurumidza kubata mari iwo wakukombita wakumhanyira age yako nekuti ndoda kubata mari neage yangu ndofana kunge ndabata mari sezvaitawo saka kumboenda kuuniversity anga ari ma1 but ndakaenda ndakafara asi still because kumba kwedu kwangu sina wanga amboenda kuuniversity kwacho saka ndakafara ndobva ndaenda kuuniversity of which young brother yangu number 4 anga atova kumberi kuuniversity anga ari mberi kwangu wakazopasa papaenda akazoenda A-level iye akazoenda because iye akaenda first year ra 2021 ini ndakazoenda semester 2 ra 2021 saka anga ari pamberi pangu ne1 semester saka tatakutokombita angatova chibaba kwandiri chirari kamufana ake angatova chibaba because tatakutomubvunza saka zvakamira sei saka chete ototi munouya nezvakati nezvakati ndakutodza kuti university life yakadaidai saka unouya nezvakati nezvakati chichichi ndiyanga kutondiudzira apa ndiye munhu wamaibhobhisa manapkin makaenda pasame university here ende makaenda kuuniversity kupi ndakaenda kuGreat Zimbabwe University tese tatiri pasame university but tatiri kuma-different campus because taispecialize nezvakasiyana saka ini ndaidzidzira kucity iye aidzidzira kumashawa makasarudza sei makataurirana pafoni here kuti iwo uri kupindwa ikoko zvakafamba sei apa pakuronga iye handiziya akaaplya wabva waona ikokoko ini ndakaaplya kukati ndakaaplya kubhindura ndakaaplya pauz ndikashaya ndikaita ka2 case nichingoaplya pauz ndakaaplya kwakawanda saka kazongobudirawo ikoko kuGreat Zimbabwe ndobva ndazoenda kuGreat Zimbabwe saka makanoita program ipi ndakanoita urban planning ko avantu adzi aita financial engineering ko manje vepakati tuwaya matwins amamai vepakati zvakatozongodhakwawo vakatozongoroorwawo vese vari 2 vese vari 2 vanga vakura sei apa pavakaroorwa kuti umwe anga ane 20 umwe anga ane 26 25 I think pakaroorwa umwe wacho It's okay. Muri kuuniversity tozoti ndokune pressure yese hatizive kuti chii mweya wenzvimbo here kana kuti mweya wechii
ndofunga tozoti vabereki vakaona kuti chema kuti mwana wangu paakaenda kuyunivhesiti anga ari madzimai, but paakadzoka kunoku akabva asvika akati kana zvepadzimai kana ndaakuita zvimwe kana kuri kuchechi ndakutoenda kuchechi dzemagitari dzemazuva ano idzi, chii chinoitika? Ndima muriko kuyunivhesiti 3-4 years muriko, chii chinoitika? Mweyo nzvimbo here kana kuti toti chiko chii chinopinda vanhu kana vasvika kumayunivhesities, lifestyle chii? Ndimukatotiudzeka kuti zvaifamba sei? Ndinogona ngoti mweya wekuchikoro mweya wekuchikoro, peer pressure, vanhu vanobva kwakasiyana. Kwazi zvacho nezviri kunzi munhu anga ari madzimai maybe azoenda kunoita chidhakwa, umwe munhu kumba kwacho atongobva ari chidhakwa nakudhara nekumba kwako, kumba kwavo hazvirambidzwe. Saka uye vanhu vanosangana nemacharacters akasiyana nevane mabackgrounds akasiyana. Saka iwo unozozvifosa kupinda mune zvawakakura usiri kurarama mazviri nekuda kuti muda kuenda pasame level. Saka ukaonawo vamwe vachiita zvakadai iwo bva watinoda kuitawo, yeti kwamabva kumabva zvakasiyana, mabackgrounds enyu akasiyana. Because umwe kumba kwavo doro rinotongogara mufiriji, munotongonwa sefamily, zvitori bho, haarambidzwi. Imi kwenyu muri vanhu vechechi, haridi kana kuonekwa. Saka ivo mafriends ako nevanhu vanozotamba navo mazoenda kuchikoroko, vamwe vako vakati vakuenda kubhawa, iwo wauda kuenda kubhawa nekuti waona vamwe vachienda kubhawa, yeti hausi kuziva kuti zvinhu zvakamira sei kwamabvako. Ndo zvinongoitika, ipeer pressure. Pamagara kuyunivhesiti hamunambobatwa nepeer pressure? Matombokangamwa kuti ndikufanira kuita izvi neizvi ndiri kunoko? Kana peer pressure nambonibata, because obviously vakawanda vacho nesinge vanenge vangori vana. Peer pressure nambonibata, but ini chendengonamatira nje ndoda kuita friend yekuti aindidhonzere kwazviri. At least munhu anonzwisisawo kuti anonzwisisawo zvandonzwisisa, handinambobatwa hangu nayo peer pressure. Because vanhu panotobuda kuyunivhesiti munoenda kumapati munodidididi, vanhu vanoita zvakawanda-wanda. But ini ndaisaenda because ndaisafarira zvekungomixa, ndaisafarira zvekumingla nevanhu if zvemapati, ndanisiri munhu wepati-pati. Saka zvese izvozvo ndaisazvisvarira, ndaisazvisvarira. Saka handina mvura yangu ndabatwa nepressure yekutodaro. Pamakanamata makaona shamwari yenyu chaiyo? Ndakaiwana, ndandinayo friend yangu endaitambawo naye. Tainzwisisanawo zviri nani. Ndokuri kuzofira futi umwe upenyu hwevamwe vanhu ikoko. Mai vari chaivo vari kushingirira, vari kurima donje kumusha uko, vari kusenda mari. Iko kuchikoro kwacho hakuna kana munhu anongonomakisa ritidzo zvayo ndiripo, hauchamuoni. Ko oya kutokudza kuti ndambomanjuzu mafriends angu ndambodaiso akutotora zvinodhaka. Kuyunivhesiti kweko yapedza 4 years adzoka kumba, pana kana chakaitwa. Saka ndaonza kuti mweya wenzvimbo here kana kuti mweya wavanhuwo zvavo vanozongozvipa vasvika ikoko kuti shamari kai ndo lifestyle yanda kutodai, ende une kwakunzi zvamuchembereya mhene ikoko tozozona ndadzokera kumba. Ipeer pressure, peer pressure inobata vanhu kuchikoro. Unenge unotokombita nevanhu vakasiyana zvandambotaura. Because even papocket money munhu anopiwa mari, vanhu vanopiwa mari dzakasiyana, vamwe vacho hatopiwe. Kwazi kutowana rent yekwaunenge uchigara kana fees, mumwe mubereki anenge atostruggle kuti aiwane. Saka watomboenda kuchikoro kwacho usina pocket money, umwe munhu ainayo yekuspenda all those zvese zvaanenge achiita, iwo unogona kubatwa futi nepeer pressure iyoyo kuti vamwe vangu vari kuenda kwakati, vamwe vangu vari kudya zvakati, umwe munhu hatobike, anenge achingoenda kuchikenini achiita zvemapizza achidida achiita esesi. Saka kana kuri kutertiary ndo zvimwe zvinozofosa kuti vamwe vedu vazopinda kana kuzoita zvekudana nemadhara izvi. Because nenge chitogamira nekusponsor, kumba hazvisi kunyatsobatana, but iwo uri kuda kuita zvekuita vamwe, ndo zvacho zvinozoitika. Inenge ingori peer pressure inenge ichiitika. Handei pamakore 16 tozoti kuma-communities, ndofunga musociety yatigere, ende mwana musikana ndiye anenge ari paspotlight kudai. Handizoti kuita mwana musikana imhosva here, amen. Ndichazotudza makomenzi kuti chokwadi kuita mwana musikana imhosva here, ndokuti kwangosvika 23 years wakutonzi kona nhasi muchiri pano kwamusani marorwa, chiko chikunetsa, zviri kuramba here. Handizive kuti
kune nguva here kana kuti specific time yakatotarwa pakalenda unzi mwana wese akasvika 23 years kana akasvika 24 years akasvika 25 years wakufanira kunge watomba. Ndoda kunzwa imimi mucommunity mamugere kana kuti vanhu vakakusaraunda itozoti hama kunyanya ndo dzinonyanya kufura nhau idzodzo. Hapaniri pamambosangana mashoko ekunzi uchi kutoenda kuchikoro zvinozongopera izvi uchazongororwa siyana nazvo kuenda kuchikoro izvi kowadiwa ngororwa hako watamba yako wagara zvechikoro izvi dai waendesa vamwe vadika vamwe kana kuti wadiwa wabatsira hanzvadzi yako yatopedzayo chikoro zvichida ndiye anozoda kuendesa vana vake iwewo unozongochengetwa nemurume wako. Hakuna here mashoko akaita sewayo aimbouya kwamuri? Iwayo ndo akawanda acho anototaurika kwazi zviri both mufamily kwese unozwana even kuchechi nemafriends ako wese awaitamba nawo muchikura paeach level tomboti primary secondary chichichi vanhu vanenge vachiti nhasi usati warorwa uchiri kuitei ukatizoudza munhu ndiri kuchikoro ka anti kuchikoro mabasa ari kunetsa chero ukapedza nguva uchinda kuchikoro uchangogara because mabasa acho ari kutongonetsa uri chikoro mukore uno uita zvechikoro ita zvedzimba. Saka vanhu vanokukurudzira zvinhu zvakasiyana nemakore avo unenge unawo vanhu vanenge vachiona kunge unenge ushotamisa nguva kuti hanzi ndazodzokera kuchikoro ndazogara pabhenji kutamisa nguva ndora tasa mamarriages acho edzimwe hama dzedu kana shamwari dzedu hapana kwaanoenda ndiro kuti munhu anongoti achingopedza kunyora atoenda mumarriage wozoona futi adzoka kuti uye anga asiri someti yangu apinda futi mumwe asi anokudza kuti uri kupedza nguva iwe wadiwa ngosiyana nezvemabhuku izvi waita sei watsvaga chimurume chako wagara waita sei unogona kutozowana murume anokuchengeta panoswera uchipedza nguva uchinyora mabhuku aya hapana zvazvinotipa izvi. Vazhinji vacho ndo zvinoitika amene wekuti ndo zvechimanya manje here zvekuti in and out unongopinda nekubuda. Saka vamwe vachoni vanenge vacho vanenge vachiti uri kuchikoro nanhasi vamwe tatova nevana vakati vamwe takutodi vanenge vakatopinda mudzimba obva wazongobuda wozongona tese tatongova mumastreets takutongogara kumba kwedu kwatinozvarwa 2 minutes wozonzwa akazodai atova kujoni azodai. Saka kana uri musikana ka nyaya dzekuenda kuchikoro idzi vashomawo vanozviona vanozvitora serious kwazi munhu anenge vanhu vanetarisire ngoti munhu wechisikana akangoti kure wese ukatozofoera wakufanira kutoroorwa achazokuchengeta murume wako ndio achazokuchengeta. Saka ndo zvinenge zvichingoitika tinoita nge vanhu vechisikana tinogurumirwa marriage atine more than even education is nothing community vanhu vanoona senge education iri nothing than marriage. Ndofunga takatarisa Sistino ndimuchangobva kuuniversity manje ndoda kunzwisisa uwandu wakaita vanasikana kana vanakomana kumauniversities vakawanda ndevapi? Ndakaona kunge vakawanda vasikana ndo ndoona kunge vakawanda vasikana because even class percentage yevakomana ishoma pane vasikana. Ndofunga tikatarisa iko zvino varume vacho ndova ndo vachinyora pamakomenzi kuti aiwa isusu takutodawo madzimai akadzidza zviri nani kuti tese tibude tosiya kana vana nagogo kana tingava tatsvaga hedu sisi vanosara vachichengeta vana asi tese tichidzoka pamba tine chinhu. Ndofunga hanzi gone are the days yekuti aingoti baba madii ndipewo yemavheji maita basa shumba aiwa maita basa kana ichuma ndipewo yemuriwo hanzi iko zvino takudawo vakati dzidzei imi makatarisa nelevel ramava iko zvino ndofunga neshure yamanga minayo kuti ndikangoita 5 hangu at least kana ndikazororwa hangu asi ndaine 5 dzangu ndinge ndiri pari nani neshure iyoyo nekuzodzidza kwamaita iko zvino ndoziva kuti kana munhu akadzidza zvakanyanya pfungwa dzinovhurika kana level revanhu kana kuti vanhu vaitamba nawo kumashure uko zvinogona kusiyana nekuda kwepfungwa dzedu dzinenge dzaita sei dzasiyana zvakare. Makatarisa imimi Sistino ndezvipi zvamuri kuona zvachinja zvamaimbosetla for less kumashure uko nezvamaona kuti izvi pane zvimwe zvaunotoona kuti izvi hazvisiri zvesize yangu izvi kana kuti izvi hazvisiri zvelevel rangu inini iko zvino ndava kusetla for this and this. Ezvinezvi inangu ndoona senge zviri nyika izvinezvi kuti mabasa ari kunetsa kuwana mari dzacho chero uchitoenda kubasa kwacho pamwe mari yacho haisokwana. Ezvinezvi
zvakungoda kuti at least mukabuda mese mukabatsirana kuti iwo ukawanawo kana 5 cents yawawana murume akawanawo 5 cents yawawana mobatanidza motoita kuti mhuri yenyu iende mberi. Otherwise zvekumirira kuti kudhipenda nemunhu one kuti baba vauya vaenda kubasa vachadzoka, maresponsibilities achona haakavhike ese nemari yacho inenge ichiuya iyo inenge iri shoma haitombokwani. Saka izvezvinezvi ini ndakufokasa pakuti if dai ndakaonawo basa then ndokwanisawo kuzvishandirawo nekuzviupgrade nekushandirawo mhuri yangu. Handei Sistino, makazowana basa here after magraduate apa? Magraduate rini? October? Yeah, ndakagraduate October 23. Handisati ndarowana, tichiringotsvaka. Ndakambokanda mapepa angu kuPSC, tikakanda kukanzuro, ndingangokanda pese pese, asi as for now hapana patati tawana basa. Saizvozvi muri kumba? Muri kupi? Tiri kumba tichingodaro daro tinongoita vamwe tinotenda sisi. Handizivi kana mune mashoko aminawo kune vamwe vasikana kana vakomana zvakare vanongofunga kuti kana vabereki vachinge vasiyana isu sevana hatinawo role yatinokwanisa kuita kusimudzirana sevana, kana kuti kana zvimwe zvichinge zvatoitika vamwe vanogona kufirwa chaiko, vabereki vanogona kungofa vombowanzi chigara natete hauchakwanisi zvakare kuzviupgrade kubva ipapo wakutongoti kana tete vakandigumisa grade 2 ndichaitawo ibasa ravo rekuita se rekundidzidzisa, asi ndanzwa mabasa ese amakaita kuti makadzidzisa makabatsira hanzvadzi yenyu ndimaiona kuti vaita sei vanin'ina venyu, kunyange hazvo zvimwe zvichizoramba but pamunenge makatosvikawo sedeputy parent I think ndo panenge pari pahombe. Kurudzira minayo kune vanin'ina vedu kana vakoma venyu kana vamwe vatori vahombe zvakare kana zira rana mama vanoona kuti ndakatoita give up nezveupenyu. Mwari toshungurudzwa izvezvi mukati memba yaagera achinzi hauna kudzidza, everyday ndo nyaya, hauna kudzidza iwewe, wanga uri kupi vamwe vachidzidza. Muromo wekuti unogona kukanganisa zvakare munhu agere mumba, kana unogona kukanganisa zvakare even vana uchingonzwa mama uchingonzi hauna kudzidza iwewe, hauna kudzidza iwewe. Kurudzira minayo kuvanhu tikatarisana nesituation yamakararama kuzosvika mati aiwa inini situation zvakaitika but life has to go on. Kurudziro yangu yandinayo kuvamwe kunyanya vechikadzi girl child, basa kana uripo kuendera mberi nechikoro ngatidzidzei. Zviri nani kunzi mabasa ari kunetsa wakabata mapepa uchichemawo nevangu kuti ari kunetsa, asi wakadzidza. Kana mukana uripo, kana usipo unogona kuita your best kuenda kubasa chaiko, kana kuita mapart time wonyorera 1 zvinoita anobuda, then ukanyorerawo uwanawo kana kakosi kako kanokubatsira kwazi time yatava inei. Inini according pakuona kwangu mamarriages akawanda zvikuita izizvi anormal kungoti marriage inogona kungobreaka, munhu otopinda mune imwe otobuda imwe mune imwe otopinda mune imwe. Saka unogona kubhesa nekuti nicharoorwa but murume wacho anogona kuzokuroora pamwe anogona kukusiya futi. Saka iwewe pachako sedunga munhu ive nesomething chawakabata, enda kuchikoro kana zvichibvira, kana kutoita maid zvandakaitawo, kana kuita maricho kana chii, kana panowanika mukana chete kana zvichitongoita. Munhu ngaaende kuchikoro, munhu ngaadzidze, munhu ngaaitewo kakosi kake kanobatika kanomubatsirawo iye sedunga munhu. Even ukanzwa kwaroorwa nemurume ane mari paanofa iye, iwe uchasara uchiita sei vana vacho usina cause iye ane experience anogona kushanda ndiye, iye ndiye afa, iwe wasara uchaita sei? Zvakuda iwewe kuti ukusimudzire mhuri yako. Saka kana mukana uchingoenda uchingovapo chete, aiwa tofanira kuenda kuchikoro, vanhu ngavaende kuchikoro. Above all Mwari ndo anoita kuti zvinhu zvese zviite, because tonaisa maefforts ese atofungidza kuti zvingaita apa neapa zvingadii, asi tinofanira kunamata kuna Mwari. Mwari ndo anogona kutibatsira, Mwari ndo anoita zvinhu zvese zviite. Saka tiudze Mwari semuridzi wezvinhu zvese. Handikazoiti muende Sistino musina kutenda gogo Honorable. Ndofunga kana gogo vari kumusha chaiwo vangatoti mwana uyaka
shuwa angaende paTV orega kunditenda nezvisi zvandakaita mukati meupenyu hwavo. Mashoko enyu Sistino ekutenda vanhu vese vakabata mukati meupenyu hwenyu. Ndanzwa gogo vari kwaGutu, ndanzwa mama, ndanzwa zvakare shamwari yekuyunivhesiti. Ndinofunga dai pasina shamwari dai pamwe zvezvita kuti ko Sistino vanga vashingirira wani ko vakazenge vanga vakutsvagei futi ko vakazenge vakuenda nako. Kunyangwe zvakare gogo vakakuintroduce zvakare kuna honorable kuti mwanangu wadiwa mbomita naSistino zvichida ramangwana ravo rinogona kunge richizojeka kuzojeka kwaraita nhasi. Mashoko enyu ekutenda vanhu vese vane chekuita mukati mebudiriro yamanayo nhasi. Takamira hedu kuti mapepa akaenda kuma sections kutsvagwa basa uko ariplaiwe. Ndekuti kudii mashoko enyu ekutenda? Mashoko angu ekutenda ndekuti ndoda kutenda gogo wangu vakandimotivheta, vakandikurudzirawo, vachindi encourage kuti ndofanira kuenda kuchikoro. No matter zvinhu zvakaoma, unofanira kunge uchienda kuchikoro uinewo something chaunoita wozovawo ramangwana rakanaka. And then ndotendawo honorable Kagonye nekundibatsira kwavakaita nekundikurudzira. Pamwe pachoni unenge usingambofunge kuti zvichazosvika pazviri izvi nezvi, but ivo vanga vaine vision nepicture yamangwana rangu. Saka ndongovatenda nekundisponsor nemaresources avo ese avakashandisa. Ndoda kungovatendawo. Then ndotendawo nevamwe vese vakatenderedza vaitibatsirawo nekunamata. Aiwa, tinotenda Sistino nekuuya kwamaita kuzotipawo nyaya ingagone kubatsira mumwe chete kana vaviri kana vatatu vari mukati menyika ino. Zvichida kune mumwe anga achitongotsvaga shoko renyu irori kuti aiwa usagare, asi kunyange paine zvinenge zvakaitika isu sevana totombosiya kuti zvakaitika pakati pababa namama tomboisa pasaidi, tombofesa reality. Aiwa, kana zvinhu zvadai tinogona kutongobatsirana tiri vana vanyamunhu. Iko zvinoita tofara gotwe rakutoitawo zvaro, imimi makutoitawo zvenyu, vamwe vaviri ava vakutoitawo futi zvavo. Zvichireva kuti kana even mama vanosunungukawo kana gogo vanotosunungukirwa kuti aiwa takagona basa pavana ava. Alright. Toda kutenda naizvozvo. Saka chishuwo changu ndechingoti dai ndawanawo basa ndashanda ndazvishandirawo Urban plan, urban planner, town planner, graduate. Aiwa, ndofunga mazvinzwira Sistino vari kukumbira kuti kunyange ndakakanda hangu maCVs angu kwakasiyana siyana, asi kune vamwe vanogona kuti aiwa inini ndinogona kuti zvinhu izvi zvitika kukasika. Ndofunga manzwa kuti graduate kunoita seuri kudada kana unhu akazoona kuti kuti dadira nekuti graduate, asi aiwa kwaunenge wabva ndo kunenge kuri kure, uye macircumstances kana zvimhingamupinyi zvaunenge wakasangana nazvo uchikura semwana ndizvo zvinozoita kuti usvike pakudaro. Kana kune vanokwanisa kuti aiwa Sistino uyai titaure tigare paground toonesana kuti basa iri kana kuti zvinhu izvi zvoitwa sei, kune vada kutesta kuti shuwa vakasvika here kuyunivhesiti. Aiwa, ndiwo mukana kuti ndiwo nguva batai Sistino muvape mabasa. Ndofunga kune vakomana vaya vakaimba kuti ndipei basa murungu. Ndiyo nguva yacho kuti tizadzise kuti aiwa kana munhu agraduate achasara ndechekuti awane basa. Ndofunga manzwa madependence avainawo kuti vachengete gogo, vachengete zvakare mama nesituation yavainayo. Vanenge vachitodawo kuti dai ndikaona basa ndinokwanisa kuzochengeta mama ndichivapawo zvandinokwanisa semwana. Haisi nyore kuti sagogo vanosara vachichengeta vana 4 vari vadiki. Ndofunga manzwa mazera acho avakatanga kuenda kumaricho at 8 years wakutotanga kuziva kuti aiwa mugwazo ndinorova ndakadai ndichipedza ndakadai, mombonzi dzokorodzai zvinenge zvakaoma sei. Asi at the end of the day kana kuti at the end of the story unozoona kuti aiwa ndakashandira zviripo. Ndofunga isusuwo tichitenda honorable nemabato wavakaita mukati meupenyu hwaSistino.
zvanga zvakaoma haisi nyore kuitira vanhu vausingazive kana kuti vausina ukama nawo kanyatsoti uri padhuze kusvika pakuti aiwa regai ndikuendese kuchikoro kubva form 3 form 4 kusvika munhu asvika pakuita graduate zvinoitwa nevashoma chete. Asi tingoti musaitire sistino chete, asi nevamwe vachauya kumashure. Kana uri kwauri ikoko uchinzwa nyaya inobata kudai, haikona kugarira maoko, chitawo chino nechimwe. Usanyare kuti ko ndikazonzi uri maid, ndikazonzi uri garden boy, asi wewe uchiziva ramangwana rako kuti aiwa ndine background kana ndine kwandakabva, ndine vanhu vaindipusha kuita chino neicho, ndinoda kuzovachengeta. Ngatisakanganwei maoko akatirera. Zita ndinonzi Elizabeth Nyagiyo ndichiti chesarai.